Unapundizana nini? Anopeka suta chinwa masisi. Alright. My this guys. Ukashikwana uchimwa manga. Ukojoina ukumanga. Wedzera kwa kwa kotu wega ba inomakisa. Kokasarere. Orona sarere. Alright, saka nyaya iripo ndekuti. Nyaya iripo ndekuti. Stop wachipo. Ujinde, una competition. Upezi. Kaduna competition. And una leo Juniour tindo kuisira $5 upezi. Chimimba. 45. 1 minute. 1 minute. Yeah, 1 minute. 1 beer, 1 minute. 1 beer, 1 minute. I mean, let's see what's got to be. Yeah, is there so much? $5. Ita competition. Ukabale koti nomoko tu unopeza. Ari kana ndo beu. Zapinde mna unu wakati. Oh, abala. Abala. Abala kubuka kwedumbu. Zapinde we mu wakati. Koga dira grass. Koga dira grass. Let's go. Asata arufema aba makubedza kamngoma manga matowine let's go Rapera Pamati ukapedza 1 minute. Urikuita sei? Ngwana rimwe. Apita temi. Joshua kanazo zvese. Ganati 1 minute. Itso. Aiwa. Hold on. Ndiri kutaura. Terera. Mapedza kudaro. Mamati one coat. Baba ne $5. Navarani jusika kuzoka ku 1 coat. Aiwa naudari. Tatsuka ku 1 coat. Naudari. Ini kana takuita zvema minutes. Ndaona 1.5 seconds. Saka ni anti. Watu wanonoka kuita sei taura. Aiwa indaona 1.5. Ina naudari. 105. Eh. Watu wanonoka kuita sei. Ah, ndazvona. Right, thank you. Ndatenda. Utaura joko. Madaro.
uya bhazi kutaura akati tengana munhu bhiya wabva mira ndiende kutoilet ndikudzoka tenga bhiya wabva wabvuma yange waramba woti notenga bhiya saka kutoilet kwako wadzoka waisa mari takuda taura nawo hapana tiudze taura nawo tikudawo handisi kukusungirira. Kuda gasiro. Peaceful man. I'm just like a Farasha, but I'm a very peaceful man. Zikali. Just all Kazirise. Ona jollof wako. Kazirise. Hey, Wedzera nai. Kuda zvishakona. Bodo rangu riri pakati penyu, bodo rangu riri. Iyo asina chini. Ena ndino gogoza. Wandiyada zvecompetition unozoramba. Ndichada. Ndichakomisa pandopenga. Ndondizokora watazondibhadzara wani udandiwedzera competition. Ndichada. Yototadza kubhadzara wani. Wozondozobhadzara rini. Abegi riripo munhu. Beg unare. Tenga wani. Chada. Chada. Kwenda 1-0. Kwepa. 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 Ne. Bris what is it? Yes. Kadangopedza nyaya. Since tiri kublame anda pachezvedu. Toita dollar. Topa kuti. Thank you. Thank you so much. Thank you. Guys, yeah. Bless it. What is non-tengo good? Watume munane bhaji unotoka pochi. Watume munane bhaji. Kashanga kakachinwa masese. Munageza nebhuku. Munageza nebhuku. Vita na yone. Ipesa. Washing paste. Powder. Bumi heavy. I know Vita. Yes. But boom ndekupika boom yaje. Zambia. But God kazire shikodo. Ko boom yaje yo. Washing soap. One safe. But no kazire boom yakaipa. Boom yanetsa. Yeah. Unoza ngogenda Boom soap. Mbare tebata futi Mbare iriyo. weziri kukrina heavy. uyu pati pawati mutekere bhera kwati mina tekera pesa
Ah, iyo. Atanzi mina ndiameno kuseri ndizokunditira. Maenda takandapedza rangu. Pandotenga rangu ndo pandotengira. Nenderamba. Saka maenda takandapedza rangu. Pandotenga rangu ndo pandichakutengira. Samnotengera chitoro. Samnotengera chitoro. Nepesi yako iri. Hakuna begi. Pandopedza Begi wana banya begi. Oh give inontora. Anzo gogodza. Ndakupira riya ndakutozariro. Wakuda sei? Zariro wapa. Saka ndakuva lolo. Lopes. Imadoro nepesi yako munhu. Zvamwana zvezvi pamwedzi hanzi kana madhi wangu ndateka crate. Ka 2 crates. Ndakuvhura mapombi. Aiwa. Robaba. Lolo. Rwanda pesi yako. Robaba. Rwanda nepesi yako. Yes. Samanyisi. Ayo ndo no slow. Still slow. Just look good. Slow. Yo kwako yoga ndokona kukwana uzase. Bozi unongosina basa rakudziya rakudazipozi pesi yako ipesi. Ayo, amana, ayo. Madi. Pesi chete ina nabasa. Ayo, it's. How would you long to take to finish that court? Ose mati. Ayo. Time yako yakanaka, usingamanyiswi. 20 to 25 minutes. Sana ame panoziya. Yes. Usina pressure. Yo bozi. 20 to 25.